makorokoto, makorokoto, ndiwo makorokoto, makorokoto, makorokoto. Apo. Aiwa, chida kutenda imbure yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Basa chienda mberi. Nhasi taitirwa nyasha, nditi taitirwa nyasha for the first time tichihostawo ma-living legends. Nhasi I'm so excited kuva nemi. Makasimba here. Ndinofara kuti makadini. Aiwa, tinofara. Haimima hapana need introduction. Hapana need introduction. Vandinawo nhasi ndofunga mese munowaziva. Is our living legend, Baba Mechanic Manyeruke. Baba, timbodzokera kunorondo shoma. Pamakatanga zvekuridza magitari. Muchirangarira kuti rakanga riri gore ripi, uye makaziva sei kuti mimi zvemagitari zvekushumira Mwari nokuimba zvaiva mamuri? Ndakazviziva kuma 1955 56. Alright. Pandakanga ndichitanga chikoro ku St Patrick's Mission kumusha kwangu kwaChondura. Alright. Kune Anglican Mission iriko. Saka taiti kana takuvhara chikoro paya tinotuma bhanji twedu zvainzi vabereki kana vachinge vauya imbai. Alright. Tichizoudzwa kupasa kwatinenge taita kana itemu yekutanga kana itemu yechipiri. Saka ndakazongoona kuti pandaiimba taingoona kuti semission school mune muchingodzidziswa dzimbo dzokunamata. Saka zvakandi encourage zvikandisisa pakuti ndizozwa kuti zvakanaka kuimbira Mwari. Alright. Zvichidaro muri pa kudiscover chipo chakanga muri mamuri kuchikoro, kuzotanga kurekoda mustudio. I understand kuti kare kako zvainetsa. Makatanga gore ripi uye zvakatanga sei zvekustudio? Gore ndingangoti ndakatanga 1969. Alright. 69, is it 69 ndiri kuBorodale, yeah? Alright. Kutanga kuti vanhu vaingoti uri kuimba zvakanaka chaizvo. Waurekodhi sei? Ndikati machechi vanenge vari kurambidza kuti dzimbo dzokunamata dzifanire kurekodwa kuti dzizotsengeswa. Alright. Machechi zvaitombonetsa because machechi vakanga vasati vave neruzivo rwokuti dzimbo dzinogona kushambadzwa vanhu vachiteerera vari kudzimba kwavo. Nokuti munhu waiteerera imba dzimbo dzechitendero ndiJimmy Reeves, ndiye munhu waizikanwa navanhu vakare sesu. But tazovepo isu kuma 1969, asi of course ndakazonyanya kuzikanwa kwakuma 1970s, 73, 74. Ndo pandakazonyanya kuzikanwa nokuda kwokuti ndakaenda kukumbirwa ndichienda mumachechi ndichinoimba. And then ndiri kuBorodale kwandaishandira, vanhu varamba vachingondikurudzira kuti dzimbo dzako dzakanaka unofanira kurekodha. Ndikati regai tikobvunza vana mazvikokota vacho kuti tinobvumirwa here zvinhu zvacho, since zvazviri zvinhu zvaingonzi dzimbo dzokunamata and so on. So ndiri kufunga kuti ndakafunga kuti reka tiboedza, ndokubva taedza grama ichiri galo. Isati yakunzi grama. Isati yakunzi grama. Ndobva taenda ikoko ndikati ndine dzimbo dzangu dzandinoimba. Ndinogona kurekodha here. That was 70 inofanira kunge iri between 73 and 74. Pandakarekodha Mwana Muparadzi. Zvimwe zvacho zvakuenda nokukanganwa kuti exactly nguva yarebesa. Unoziva wakatanga chinhu ukanga machiri, zvimwe zvokumashure zvinokanganikwa zvotozofungisiswa nokuda kwemibvunzo yamune muchipasa iyoyo. Mazvoonaka. So ndakaramba ndichingopersuada kunyengetedza vanhu vanorekodha kusvikira ndazogamuchirwa naBothwell Nyamondera ari kuGale ikoko. Yakuzochinjwa kuti ive grama. Ndokuramba tichinyengetedzana. Akati auya ndobva taenda ndobva ndarekodha rumbo rwangu rwokutanga Mwana Muparadzi kana kuti ari mandiri nedzimwewo. Ndobva aona kuti inga dzimbo dzenyu dzakanaka fanidzi. Ndofunga tikadzirekodha todzishambadzawo kune vanhu zvingaita zvakanaka. But takati tisingazivi kuti kuna vanonzi ma-sales rep vaya. Dzimbo dzechitendere dzatanga kurekodwa zvikanzi zvinhu zvakadai izvo hazvitengeseki.
azvitengeseki chaizvo nekuda kwokuti dzimbo dzechitendero dzinongoda kuimbwa mukati mamachechi. Saka takaramba tichingochengetedzana. Aive muridzi wegrama ainzi Julian Howard. Aive pakambani ainzi Londro iri padhuze nepanapa. Ndiye akazoti ateerera akati tadi kumbomuedza tione kuti dzinobuda here. So dzakazobuda ndofunga takati tafamba chaizvo kubva kuma 1979 kuma 81 83 ndo kwadzakazotanga. So mukura kuti from 73 kusvika kuma 81 pesa apa muchingozama kupusha. Ipapo pane chimwe chinhu chandiri kudzidza pamuri baba. Mazuva ano tine vechidiki vari kutangawo zvemumhanzi, akangotanga zve6 months zvikasaita anobva azvisiya. Zvino isu taimirira nokuda kwokuti zvaive nembiri yakanaka yokuti kana ukabudirira ukanzwika paredhiyo zvaitoshamisira kuti wanzwika paredhiyo wazvionaka. Zvino vakazogamuchira zvavo of course nekufamba kwenguva vakati regai timuedze sekutaura kwaita muridzi wekambani. Ndobva vaedza saizvozvo haiwa zvakaita zvakanaka chose. Tafamba murume ainzi Dominic Mandizha aisenza kuRhodesia Broadcasting Corporation yeRadio 2 yanzi ndiyo yainzi African Broadcasting yokumbare. Ndobva atishedza zvikanzi tinoda kuti tiite Easter program. Uyaiwe naJordan Chataika nekuti ndiyo nguva yana Jordan Chataika chiuyai tizoita program iyoyo. Kubva ipapo, in fact before that munhu anonzi Stephen Kavaya aishandawo kuRhodesia Broadcasting iyoyo nguva idzodzo akandinzwa ndichimba pane imwe chechi. Ndobva ati baba ndofunga tikakurekodha zvinoita zvakanaka kuitira kuti tinzwe program yedu kuti inofamba zvakanaka inogamuchirwa nevanhu here. Takaenda kuSkyline Hotel. Pane paSkyline Hotel pane tollgate apo. Ndopa takaenda. Ndopa ndakarekodha chimbo chandaimba chokuti mukoma udzamai ndaroora. Ndopa makarekodhera ipo. Ndopa ndakarekodhera ipo paina. That was 1980. I think it was 84. So mundekare. Tichangobva kuna independence. Saka ndobva tarekodha. Stephen Kavaya akati zvakanaka izvi. Vanhu vazoteerera vakazvinzwa vakati izvi zvakanaka. Andibazoona. Saka kubva ipapo takazenge takurekodha vana Zakeyo, album yangu yokutanga Zakeyo. Tichizoenda pane imwe ari mandiri. Zoenda pane imwe inonzi ndeiko nyaya iyo. Yaive nedzimbo dzandakasanganisawo nemakorasi echindevere. So kubva ipapo andira kuzombomira. Nanhasi burimo. Nanhasi ndirimo. Kati munoziva kuti kana chinhu chambonza chitengeseka chinononoka kufamba. Chinononoka kufamba, chifamba zvishoma. Yaiva nyaya yekuti new genre yanga ichiintroduce yegospel. Exactly. So kuti gamuchiriki. Zvakatora nguva. Asi vanhu of course kunze uko hazvina kunyanya kuvatora nguva nokuti vakazoti vandiona manje ndabuda paTV vakati saka mukomana uyu ari kugona ka azviona. Saka vanhu vakatanga kutsvaka kuti ndiri kupi. Kusanganisira Bishop Abel Muzore wangu vaidzodzo achangogadzwa ubishop hwake. Ndobva ndishedza kuUnited Methodist Church yokumbare. Yakanga iri ndiyo chechi yakavakwa zvakanaka sereke kumachechi ose aive mumbare. Ndobva ndaenda ikoko ndikanoimba Rudosi rwaPeter. Airufarira zvikuru rumbo irwo. Kubva ipapo manje ndakanda kunyanya kuzikanwa nevanhu. Vanhu vakuziva kuti kuna vanonzi baba mechanic. Ndakandisanda kunzi baba, ndakandichiri kunzi mukoma. Ndakandichiri kunzi mukoma. Mama iri mukoma ipa. Baba vakazouya nokufamba kwenguva vakomana veZBC ava. Vakazondibhika zvakakwana. Nokuti vaibvunza makaroora here ndoti ndakaroora. Ndine vana vangani? Ndine vana 2. Azviona ka. Kubva ipapo ndakati ave baba. Kusvikira izvi aiwa chinhu chinofadza.
tichida kumbobvunza mubvunzo wekuti imi mune mwana wenyu anozikanwa zvakanyanya ndiye anonzi Gaspy WORIOR, ndo rake trade name. Ndizvozvo. Gaspy WORIOR achiuya haana kuuya uzoimba mumhanzi wegospel sewei, akabva apindawo nemumhanzi yavo yavanoimba yevakomana. Makanzwa sei? Hamuna kumbonetsa nemukomana here kuti iwe shamwari zvakuita? Aiwa, mwana haanetsanwe naye nekuti mufundisi haazvari mufundisi. Ndio chinhu chinofanira kuzikanwa nevanhu. Mufundisi haana kubereka mufundisi, akabereka munhu. Munhu waakabereka akasarudza zvaanoda. Zvino ndiri muimbe wegospel, mwana wangu wakaendawo kushenere yake yokuimba zvezero rake neshamwari dzake. Ende vakamugamuchira zvine basa. Chakandifadza ndechekuti mwana wangu anoenda kuchechi. Industry yemusic yaifanira kuti vanhu vazvizive kuti industry yokuti munhu akasarudza zvaanoda anongoridzwa nokuti industry inotoshanda vanhu vachiwanavo kurarama kwavo. So mwana wangu akaitawo zvinhu zvakafanana izvozvo, saka ndakafara chose. Vanhu vakambonyora zvavo vazodzinga mwana ndato ndiri kubvunze mubvunzo iwowo nekuti dzakaseculator nyaya dzekuti baba Manyeruke vauri kunetsa nemukomana nenyaya kutotanga musoro wake chaiyo chaiyo hausi kuenderana nezva. No, vanhu vanofanira kuziva chinhu chimwe chokuti mwana haumupi basa rokushanda, unomuadvisa kuti mwana wangu ndandichifunga kuti udhiraivhe ndege. Iwe kuti aiwa ndege handidi, ndoda kudhiraivha rori. Kuti zvakanaka, mari yokundege neyokurori yakafanana here? Kuti hazvine mhosva baba nokuti ndechidhiraivha ndiri pasi ndokwanisa kunzvenga vanhu. Zvino ndege ikadonawo anobva akupai mareasons exactly, handizvazvoona. Hamunotoona mega kuti okay. Saka ini ndakati zvakangonaka zvakadaro. Ndosaka uchiona takazoita chimbo. Ichocho ndo chandiri kuda kuti mubve mapedzisa nacho kuti idea yani because vanhu kwenguva yakareba vadedika vanga vakatomirira kuti imimi apa mukoma Gaspy apa yaiva idea yani at last. Idea yakanga iri yangu kubvira pakutanga ndichikuti ndofunga tinofanira kuita album. Tinofanira kuita album kana kuti tinofanira kuita track yatinoita tiri tese. Nawo zvakazoitika nepo kuti iye akaramba achiona kuti tiri kudhilaya, ndobva akurumidza kuuya akati baba ngatiitei. Ndikati zvakanaka nokuti pakashaika vaguti mune vanhu vakataura zvakawanda wanda zvikanzi zvinhu zvaManyeruke zvokuti mwana anoimba zvake chichichi. Ndikati aiwa izvozvo hazvina mhosva, vanhu vanofanira kuziva kuti industry ine vanhu vakawanda vanoita zvakasiyana, so vanhu ngavarege kurwadziwa nazvo. Saka mwana akati aiwa baba ngatichibatani tiite chinhu chedu kuitira kuti vanhu vazive kuti tiri baba nemwana vanogara. Mugone kuseparate. No, hazviite zvinhu zvakadaro. Pane rimwe picture zvakare ratakazomboona rakasekileta zvakanyanya mushoma rakatozodzoka kwamuri. Makamira apa namama naye mukomana mudzimai wake apa. Pane chinhu chandakadzidza ndikaona kuti mukomana pane zvese muindustry mune machallenges akasiyana kuti uyaita mudzimai zvazodii, but imimi makaratidza example kuti ari kuiteera zvakare mukomana. Munonzwawo sei muchiona mukomana achiratidza kuti ari kutoteera matsimba enyu, especially panyaya dzewanano idzodzo? Vana vedu tinoramba tichivati chero vakada kuoma musoro tichiti aika wakuda kufanani dzikama ugare nomukadzi wako mumba. Izvozvo zvinokosha. Ndakafara chose ndichiona mwana wangu achiuya nomuroora. Ende unoziva kuti kana vanhu mukaroorana vakaroorana nematongo nokuti kwatinogara kuzengeza 5 iko ndo kwaakabva aroora. Saka aroora kudaro tikaona patove nemwana patove newechipiri tikati wazvoonaka kutokura kuri kuita vanhu kutokura kuri kuita mhuri. So akandiitira zvakanaka mwana wangu chose kuti akaratidza mufananidzo wakanaka. Mudzimai wakanoimba futi plus anonyora mabhuku anotonyora munhu ane njere dzake chose dzakasimba. So takafara nokuda kwaizvozvo. Vagere zvakanaka vana vedu. Tinozwa kufara kana vakasvika kumba. Tinoti tingoti vana vedu vasvika kumba zvakanaka. Tine mazuva tinomboitirana madhina, toshedza vana atezvara vake, tore pamwe chete tichidya tiri pamwe chete. Chinova chinhu chakanaka. I wish kuti maZimbabweans as a whole vadzidze chinhu chakadaro
Akubva kwamuri kuti hamungoparidze ivhangeri rekure mashoko badzi, asi ivhangeri ramunotorarama. Nevana kuti vateererewo vabereki vavo, nevaberekiwo vaone kuti advice yavanopa vana vavo yakamira sei, yakaita sei. Zvinhu zvakadaro zvinokosha. Chokwadi. Iye zvino Dedi, pai patakambosangana tikakurukura maitaura imwe nyaya maitaura yekuretire. Mungada kuibata here chidimbo kuti rwendo rwamafamba kusvika pamakuti kuretire? Ichokwadi. Ndiri kuda kuzorora, kusave too busy. Unoziva music industry vanoti you don't retire for good. Unenge wakazorora zvako uriko kumba. Kana makundidavo kuchakaipa chii munongouyavo chinyararire. Baba tati chikudai kuti muzogeresa occasion yedu, kana muchato, kana memorial service, kana rufu, tinongouya zvamune muchida nokuti ndine ndichiripo. Handisati hangu ndafa, ndinoda kungozorora. Enda munako amuri kuenda anytime soon. Ndiri muZimbabwe ka. Asi dai kwakuri kuti ndiri kuzorora ndoti ndiri kuda kubuda munyika ndorogara kuBritain. Aiwa ndiri kugara muZimbabwe. Vachiundura kumusha kwangu. Wazoona kasaka musi wa10 November tinenge tiri ku Long Chain. Ku inonzi casino Casino mpalong chain. Kuseruko vane nzvimbo yakanaka samari yokuti vanhu vakauya vachaenjoya zvakanaka. Ndio patiri kuita zororo redu, and then musi wa10 kubva na6 kusvika na10 o'clock dzousiku. Kana vazowanda vachida mimanzu tinoita kuti wedzeredza, but harisiso zuva rokupedzisira chaizvo. Tikabva ipapo tichazofamba tichionekana neshamwari dzedu vakawanda vari munyika umu. Vanotirongera votirongera vokuti tinofamba sei takadii. Ndiri kungoti vanhu uyai nouondo hwenyu zuva irori muzoona kava Manyeruke vachiti goodbye. Kana ndakaitawo zvakanaka chindipaiwo kasando dzangu. Aiwa maruva. Ngeti munozwa kuti ndogara ndichizvifunga. Pakamchata mukoma wangu takanzwa nekuridzirwa song yekuti makorokoto. Mozwa song it was a hit song, it is still a hit song. Ndofunga takagara panapa manzwa moto yadarika ichitorwa makorokoto. Iri kuinda makawanda. Iri kuramba ichirohwa. Kuvakuru chaiko iri kusvika. Ndanga ndichifunga kadedi suggestion, chikumbiro. Ameno mazwano takanzwa makarova namukoma Gaspy kasonga makarova kanenge kane amapiano mukati zvemuchimanje manje. Amukwanisa here kuvadana zvakare mukoma Gaspy mamambo rova ka remix kachona kanenge kakada kuita zvekuti vechidiki vanzwisise. Ndotori mukati mazvo. Song ndatove naye kudhara. Chasara ndechekuti ndikangoirekodha chete ndoti mukomana chiisa mazwi ako. Ane voice rakanakawo kamai. Anorowa. Unoziva kana wakabereka munhu akaita mwana akaita zvakanaka unofara. Nokuti bhaibheri shoko raMwari rinoti kana waita zvakanaka haufari, haungafari here. Andozvaonaka. So ndinofara nokuda kwemwana wangu ari kuita zvakanaka. Zvakanaka muchazviona. Iyezve tinenge tina flash. Ndichaita dzegitare rangu ndega. Ndichaita flash yadzo. Saka vanoda vakauya zuva iroro vanondiwana. Kana kuti kana muchida kundiwana zvakanaka zviri nyore, munorova runhare pa 0773 096 401. Baba Manyeruke vane vachikudavirai vari ipapo. And then muchiwana chamunoda. Vanoridza ma-CD ndinei ndinawo, pandinofamba pese ndinei ndinawo. Handimazoona ka. So vanhu ngavasununguke. Imagine kutoti watova nenhamba dzababa Manyeruke, kwete kuti kutaura namanager kana kuti aiwa manager dzawo dziripo, but you are very privileged. Baba kati I feel humbled kuva nemi pano paSaint TV. I would hope kuti pamuchato wanguwo zvakare muchato uya zora makoro. Wazvoona ka. But timbouya timbopedza shoti chingoimba tese ndione kuti ndinogona kukunda here. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto ndiwo makorokoto. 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 Apo. Thank you so much. Maita basa, Mwari akuropafadzei, Mwari akutungamirei. Aiwa, nhamba dzawo ndo dzataisa pa screen. Munogona kuvadanawo kumichato nekumapati, zvobva zvanakidza zvinhu zvachona.
From Uncle Saint TV crew na Baba Manyeruke. Now it's much love.